amai mwana ndikakuudza kuti zvinhu zvose kuri uBernard vana ndakagarira nchiti zvimwe vachafa kuti tikwire bhazi ravo renyara dzokudzoka kuHarare kana holiday yese kurwara vachimuka vakatombofa katuke panzvimbo yekuti munhu angoti agaga afamba aende haana kana kwaakamboenda. Ndatozoita zvokuita kumira kuti nindiwanise nchiuya kuno kuHarare. Chirega kudaro ndatosvika kumba kuzwa kuti ndine chipande. Alright. Koyo vanhu vepanapo vakumboita sei? Ezvino vanhu vanenge vachigara pamba pekuti havaisi kana kuti Mother! Kungogara mwedzi mumwe chete ndisipo panapa. Munhu akutozvita baba pake pekutoti vakutoloka magetsi. Zvino akajedzwa. Ndadzoka kuti 10 zvinondo pagone pakupa svituke. Mother! Ezvino mukatarisa mukuita mubreak kushotuka unge muri kuyambuka dhamu. Munotadza nei kuti basa rekuti munosara makadhasharara henyu kugara unge munodzi makasiya mavakaenda kuHarare. Mother makaita sei kwenyu? It is finished. Kutama inini manje ndindotama. Imimi ndimi mungatotama pano pama muri kunzwa. Inini ndiri Jesu. Imhosva kuti ini ndine mari dzangu dzokuenda kuvacation. Haisi mhosva. Imimi manga musina kwekuenda holiday yese. Inini awazine vacation kuDubai. Muri kunzwa? Vacation. Amai Rudoka. Madzokere nemari dzedu imimi. Mari dzenyu dzipi? Amai Rudo, amusiri makabva panapa here imimi muchiti ndiri kuenda kumusha nebhazi rekunhingirikina paya. Muchitiza nemari dzedu dzeround. Amai Rudo musade kusvinukisa imi. Mother, musandinetse. Izvo nyaya yangu iri pakuti ezvino manga muchitomuka kujamba ponge data. Makatadza here kuisa marab house anonzi machimajecha kuvharavhara kuti pamba paluke smart ezvino tasekweso sora riri kukura manga makagarire makukiya gate munemba kuHarare. Mother, do you have a house kuHarare? Munayo. Munayo. Panapa ndo pangu pandikabvisira urandara hwangu ndo pandinoti pedu. Imi makaya marimwe zuro anaya munditonge. Muri kunzwa? Mai Rudo muri kuzviziva kuti kudzoka kwamaita kudai ndakakugadzirira. Maindiziva ndiri Mother vaivaye. Hamusi kundiziva. Musandipesukira zvinhu zvachinja. Zvachinja Mai Rudo. Kubata maki egedhi hazviroti you are the owner of this house. Ndive maki ndikinure gedhi. Mother! Mother, ndakutera! Mother! It is finished.